toto. Apa Mbare Chimimba Marisa? Kuda zebe mbala. Badala para ndinagira abantu kubanda bottle. Ini ubada Milkit. Unoda kamkaka Milkit. Unoda bobula. Kona kasina ka vana vakapika kanaka vakanatita pfungwa dzavo pamwe chiti vakakokabika nemwoyo wavo vese akakanaka kada kutaura pari zvino ndirichiri kutsvaga bazi racho rinotochengetwa mombe dzinokamwa kamukaka asi chii chakamunzwinira kudare kuti anzikane nzwi apaona mazino iwaona mazino kaunosaka unowa mukaka kuona advantage yataura namabhlango ekutanga unopfekera pamavendi akazorinokena koza ndipaipi inongogeni mbizi aichachama unenge wachibokola vanozogepekera kwati ndidhisenda soti wani pazvanu kabuda sweetness iri mukati yopa panda bhodho rako kutimwa vandikupanya mai kasoro pasimuridha iri kuitika pakasimba Chimimba kasoro zvayo but omba uri kurwisana nekasoro batamugesekana rikadedza blagaza nokutaura handiona kuisa mabrown magreen bottle haya kuda kuti dho atikati dhiya but hapana itoumba tuta Chimimba kutsenga Ismail kama mablango ambo kutsenga Ismail kutsenga Ismail no this Milkit indojira sika unotakwanira Nito saka bata marizira mtori waputi wemaziri varizira ndanyepere vana kupapu inini karubari kuita mupaka koindori asi akona mabla ndine zvanasanda kupindura mudare powatanzi powadai kumeso kwana ndikamwa so ndikadai kasoro totsenga ibhabhakyu mabhabhakyu anokeda igochigochi unototsenga nyama ungomedza zimazive dachirimo waiwele is now chewing liquid kutsenga inwiwa kutsenga uzwere mukaka wacho une thickness wavinawo kana mustroma tona unotopinda zvekikirikikiri umanikidza but inoka plus yakasirinochuwe ndakachitosanitiza mukanwa mangu mukunhuvirira sanitizer chenuza kuti yakatotangira pakastori yakarapisa vanhu vese mucovid vakararama munoanokuraaita naro iwe unotaura kwakuita neni yeah, now thinking this thing from your inini kutaura kwandiri kuita newe I'm now thinking nokubhaisa I'm telling you kubhaisa kana unozviita zvedu kutochinja kudai so unongotonhwa dikita ukuti kutonhwa perfume komana chimimba kasambira kunwa iwo sadibhozi ndinotuma 3 minutes 4 minutes kwazabva watandavara kapita unoza kuti mundara uri kuona kuti kuzwa kunzi kati sezvinoitika vanhu vanonga vachinesa mapiri hapana